Hello guys, welcome again to my YouTube channel. Today ndiripa JKG Records. Nasi taenda studio kuti timbono record song yedu nevakomana vedu vaya vembira vaya vaisaka nasi change chikuratidza ipa chitwa ma practices until they finish recording their song. So when they finish recording the song, after some few weeks we are going to do another video using that song. So we're gonna start in few minutes. So I'm gonna just go inside and get started. If you are new to this YouTube channel, Zimbabwean Spirit Keepers, please don't forget to subscribe to this YouTube channel and also share this video to your friends and family, because YouTube is telling me that most of the people that are watching my videos, they are not subscribed to my channel. So please don't forget to hit that subscribe button. Thank you guys. Kumusha kwa baba matiti matiti taratsi taga change it rider ida chero inene mukakwira pipi nasi izuva rekudzana chokwadi hama tsaura chokwadi gara wandibudza chokwadi usandinyepere nasi zuva rekuzana chokwadi hama taura chokwadi gara wandibudza chokwadi usandinyepere wandiudze chikere muhana aseita vingana pahukama vaita rufundo kwatosangana kukuzininipisa samukoma
chamba unonifunga kana wasaya chamba awoshaika kwazvinozvanya kwakutowedzera zvigamba iwewe ndiye waifi waimola vhumantenti chaunoda imari bedzi kukuchenesa ini ndiri pedzi ndiro zuva nasi ndiro zuva ratinoudzana chokwadi nasi izuva rekuudzana chokwadi hama taurawo chokwadi kana wandiudza chokwadi usandinyeperera nasi izuva rekuudzana chokwadi hama taurawo chokwadi kana wandiudza chokwadi. Big mother, father, prince and princess, empress, empress, and a DJ single space for another. May I have another? See, bochi, the more for Salam. Whenever you're ready, Motan.